Esikani mwanangu. Eh, ambuya munofara? Zviri sei sei? Ah, ndiri right. Handitika. Yes, wanza. Makadii mai mwana? Auya ka. Mauya kupi? Umuka. Hapasi pane muchato here apa nhai nhai nhai. Ndipo pane muchato apa. Yeye tauya ka kumuchato ne. Titipinde ka tatononoka. Mazita ndaanani? Gonyeti. Gonyeti. Ina aiko kupedzisira. Gonyeti, gonyeti. Na G mombe. Aripo. Komagi. Pukuta shena iyo mhani iwe. Zunza shena. Magi aripo. Ah. Iwe Gonyeti anenge atori kumberi kwaMagi pamazitepa apa uri kuti haapo sei? Wanyatsotarisa. Aripo. Besides, it doesn't matter futi boy. Iwe, iwe. Isusu tiri hama dzemukadzi. Urunzwa. Zvekuti titone nzvimbo yedu mutendi padhuze nevachati pepeka. Titone mache edu atatiudzwa kunzi akatogadzirwa kudhara kudhara. Kwete hama dzekure, kuti hama dzepadhuze asi unoona kufanana nani. Ndakafanana kane muchati kai. Ame mukadzi. Strictly by invitation and ah. no children. Ah. Iwe. Saka tomedza vana here noti tiri kuya kumuchato. Totovakabira katozovabudisa. Ah, iwe iwe. Unombogona kuverenga tone masari papa papa. Ndanani wamwe apinda? Tariro Makanga apinda. Tariro apinda. Makanga. Yeah. Ruby Lin apinda. Ruby Lin apinda. Ko Louis K kasemwe. Louis K kaseka apinda. Iwe. Ko Cynthia, Cynthia Biziri, Cynthia Biziri apindira. Cynthia, Cynthia, Cynthia. Cynthia apinda na pardon. Ah. Vanhu vari kutotaurwa ka hadzitombori hama isusu tisu hama dzepadhuze uri kuzviona ah. Masitedi anofanira nga atori palist kumusoro uku. Ini izvozvo handitoudzwa newe manje zvonzi handisi kupinda muchato. Unonyeba iwe. Auyawo kumuchato. Zita ndiani? Chipo Banda. Chipo Banda. Chipo aripo? Tinde. Ah, ah. Munaka. Apa tarisa kana nemupfekero wake. Tarisa vanhu zvavakapfeka vari kunzi vapinda. Apo kana ne gift here munhu yavapinza. Iwe. Ndati munhu ari kuchata uko. Inini chai ndakakura naye. Urunzwa. Zvandaidya ini ndozvaaidya. Urunzwa ndaitomusira. Wandoziva kuti handisi kupinda muchato muri kuti chiko. Saka uri kundonzwa kuti ava vanowanikwa unoziva kuti isusu tisitori hama dzepadyo. Ava vanhu vemuraini ava isusu toshekwa sei palist. He? Chavhu. Chokupinza Cynthia, uchichedza kupinza gonyeti naMagi. Usi kuzotipinda apa ndakuzoti tiri hama dzepadyo. Aiwa aiwa. Don't touch her. Sambati. Ona mwana akutema nenzara handiti vhura tititi. Mwana ari kuda kutonodya chikafu mukati imomo muche woda kuita zvemaifanizi. Pakanzi no children. Hazvina basa but doesn't matter. Tititi tinhinge tipinde. Pamusoro pazvo uri kundibata, uri kuabusa maconjugal rights angu ka. He? Uri kundiabusa ka inini? Bvapo ndakupinda apa ihama yangu. Aiwa, aiwa. Ah ah. Musiye. Chii iwewe? Chii? Problem yako ndeyei neni iwo? Eh? Basa rekuita seiko iwe? Muchato hama yako here kana muchato hama yangu? Bva ipapo ndakupinda. Ungandirambidze kupinda muchato. Muchato, muchato wangofanana nerufu. Wambona kuchirambidzwa vanhu wokoyo da kutora bhutsu yangu. Ndakutora bhutsu yangu. Chii kwewe? Haimbomira izvozvo iwe. Ndakutora bhutsu yangu kani. Iwe ndakutora bhutsu kani iwewe. Ndakutora bhutsu yangu. Zvine basa reko unoshamisira chiko muchato iwe. Washamisira chii iwe? Inini handina muchato wandorambidzwa kupinda uri kuzvinzwa. Ndakaenda michato yakawanda undiudzire zvekuita iwewe. Une basa rei muchato iwewe? He? Zvine futi zvine hapana hamuna kana rice svinu hamuna kana zvisvinu zviri kudyiwa chikafu chiri kudyiwa svinu. Teva nemapresident yatinoenda isusu wandu oshami unoshamisira chiko muchato iwewe. Une basa rei? He? Who are they? Who are they? Chii chicho hapana. Enda kuti vanhu havadanani ka. Inini ndini ndakatovaronganisa vainyarana ava. Dai pasina inini hapana kudanana kwavaimboita undiudza ya upinde haupo palist. Chachatawo. Muchato nene mariro ka zvakango same WhatsApp group so. Hazvirambidzwa vanhu kuenda munhu wese anoda anongoenda. Nebasa reraisi mupunga zvimupunga zvisina kana baked beans izvozvo. Zvichamisana nekuti apa uri kuitiswa monyo wenzara nzara uri kuitiswa nevamwe varume. Eh? Akune nzara mwana uri chikafu. Iwe chazopiwa zvine supu. Ende ende mira mira ndipedze shungu mage. Umuudze kuti murume wake akangondiudza kuti anondida ndodanana naye. Kungondi kungondinyenga chete murume wake ndodanana naye. Shamisira nechimuchato chisina nebasa resu. Siyana nazvo mage izvo zvina basa izvo. Nebasa remuchato wawewo u. Ndina kana dhiru.